So what up, peeps? I'm seeing some things on WhatsApp. There's a screenshot that we're seeing online. A guy named Caesar. He says, democracy is vanhu vada kumamiswa mani vanhu ngavarohwe. We are not God's cousins to feel pity for MDC. Vanoda kumamiswa. So luckily Caesar's number's on here, so I think I'm gonna give him a call and see if that's the way he really feels. Hello? Hello? Mr. Caesar, what do you say? Wakadini? What do you say? Muje ndiani? Bono mtasiwa sha ndikire ndaona namba yenyu pa internet kasha. Unaona pai? Pa internet, namba yenyu iri pa internet. Alright, mora tora na nini? Na Mr. Caesar vari mugroup reZANU PF think tank. Alright, yeah. Ndimi. Ndini? Ya Mr. Caesar pane manhingirikini ma screenshot kaabuda panhingirikini pa internet apa ari kutaura zvakati omei. Zvanzi imi kutaura nyaya yekuti idi yakaitirei zvedemocracy eni muda kuti vanhu veMDC vamamiswe. Ichokwadi here ichocho ndo zvamukuda kuti? Anonzi Mr. Caesar ndingoriwo citizen nangoona nhamba yenyu ndikati ndingorichowa kuti kune mabrothers angu ndingoziva kuti zviri kuita sei nokuti kana manhamba yenyu apa internet soka zvinenge zvichimakisa musangano. Saka ndada kungoziva kuti ndo zvataakuita here magrupu aya kuti titaura zvinhu zvakadaro. Uri kupi wewe ndikuone? Muda kuona aiwa kasina kuona kamuna kungoona nditogona neto after lunch ndotori kubasa izvozvo but ndanda kungoziva kuti toita sei nyaya yema screenshots aya ndo is that the way we're feeling kana kuti toita sei? Muri busy? But most say you my screenshot out apa internet andi. All right Mr. Caesar, but my screenshot apa internet saka ndokuona zvikufonera imaiza. Alright, so he said I must call him in an hour. Let's see how it goes. Alright, so he just tried to call me back, Caesar. The number came up as Muneganda, so I'm gonna greet him by his surname. No true call. Hello, Blaz. Boy, that's much better. Ndanchitika pa internet pakabuda ma screenshots maona nhasi makuseni. And ma screenshots ane number yenyu ndosaka ndakufonerai ndikati ndikuudzai kuti ma screenshots pane abuda mugroup renyu reZANU PF think tank. And ruri kutaura kuti mimi uda kuti vanhu vamamiswe pachipa sarudzo re 2018 maona. Saka ndosaka ndandakufonerai ndinzwe kuti ndibobata pachokwadi chaicho ndo zvamuri kuda here kana kuti maingoita ma jokes kana kuti chii? Aiwa sevanhu vemuZimbabwe katakazvarirwa kamusangano wakomana vabereki vedu vakazvarirwa ikoko saka tiri vanhu vemusangano but katakuona ma screenshots aitaura kuti muda kumamisa vanhu veopposition ka zvinonetsa ndezvekudai so. First of all apa president vakutaura nyaya yekuti vada free and fair election ka vakutaura nyaya yekuti no violence vakutaura ma election observers. Saka ma screenshots aya ari kubvaenda pa internet vanhu voona nhamba dzenyu imimi dzasiza Muneganda achitaura kuti vanhu ngavamamiswe maona. Saka hamene kuti mukuzoona zvichiita here kana kuti inini kase mumwe wenyu kana ndiri kutaurawo kuti semumwe wangu kuruma nzeve mumwe wangu kuti ma screenshot ari pa internet saka ndosaka ndiri kuvhunza because as you can see even tikatarisa PTC Act even tikatarisa even Electoral Act yezegandika tikanzwisisa kuti nyaya yekuthreatena violence kana kuincita violence kutyora mutemo muZimbabwe manzwisisa. Saka ayo handisi munhu weMDC mwangu handiri kutaura chokwadi pamberi paMwari handisi munhu weMDC kana ndandiri kutaura ndezvekuti vanhu vakupe kurova kwakati hazvibvumidzwe hazvitenderwe futi and vakarova vacho vatori kukoti izvozvo kubhulawayo. Saka ndonzwisisa kuti kune vamwe vanhu vakarovana ikoko futi and hazvina kunaka. Zvandiri kutaura Mr. Caesar ndezvekuti inini makaenda panhingirikini makaenda pachat paopen chat nevanhu vakawanda vanhu varikungopinda vese kubva dzimwe nyika so forth mataura kuti muda kumamisa vanhu veMDC ndandiri kutaura kuti izvozvo hazvitenderwe pamutemo.
Aiwa Mr. Caesar ndo andikutaura kuti hatina kufona kuti titukane, ndafona ndikudze kuti zvine basa zvamukutaura, because vanhu muna 2008 vanhu vakaurayiwa, vanhu vakarovana, vanhu vakafa. Handiti muna 2013 futi pakaita violence. Handiti saka kana pane new dispensation yenyika yedu yeZimbabwe, kana tautaura kuti tada kuita zvinhu zvinokodzera zvinhu zvakanaka, kana tichite vanhu vakaita semi vakutaura nyaya dzekurovana nevanhu, hatitoda kurovana nevanhu, toda kuti vanhu vakampene vahwine maelections vatonge havo. Handiti saka imi mauda kuita futi zvekurovana nevanhu, hazvina basa. Kandosati kuti kaisarudzwa, kasaka vanhu vachasarudza, vanhu vaED vachavhotera ED, vanhu vaChamisa vachavhotera Chamisa, vanhu vamanyika vachavhotera manyika. Tichangoona kuti vasarudzwa vachabudirira sei. Mandisaka inini hangu kwandinogara inini kwandinogara inini kwedu kwatinogara isusu hatisati tane munhu kana NDC atari kurana kuno. Saka isu tiri kumhanya naindependent candidate wedu, asi ndandikuti hongu ndo handiri kuda. Ndoda kuti munhu wese asapote ari kuda kusapota kaMr. Caesar, asi zvandityisa ndezvekuti imi muri kutaura nyaya yekurova vanhu. Mati ndati ndonzi musasiwa. Tokutobva kwagutu wangu. Aiwa handisi kufonera ndiri muHarare ka, but hatisi kufonera tiziva kuti tiri kupi, hatisi kuda kutsvagana. Nango ndiri kubata ine kuti nhamba dzenyu dzapa internet mumwe wangu. Kana uda kundiona ndinooneka. Mumwe wangu kana pakuzoitwa violence ka, ndo nhamba dzenyu ndo vanhu vanenge vakunzi ndimi vanhu vaikonzeresa violence, manzwisisa. Aiwa inotonzi incitement of violence mumwe wangu, ndo andikutaura inonzi inciting of violence. Saka imi kana muri kuincita violence ka, zvinotokutyora mutemo ikoko kuti mukutotuma vanhu kuti vanorova vanhu. Ndo andikutaura kuti mumwe wangu ka hazvina kunaka. Sevanhu vemuZimbabwe vapinda new dispensation tese, takaenda kumarch tese, tikati tinoda kuti madhara abude. Mumwe wangu katoa ndiri kutaura kuti ndiri pagroup racho ndiripo. Asi handizi ndakabudisa masini acho, handisi ndakabudisa madzini ndatozvaona painternet. Ame vota, ndo andikutaura kuti ndiri vota apa. ED ari kuedza kunitengesera nyika, ED ari kuedza kunitengesera manifesto yake, ari kuedza kutengesa development. He's trying to win me over as a voter. Handiti sevamwe vanhu vemuZimbabwe tinoda kuwinwa over nemapoliticians. Ari kutaura zvakadaro, tinoda kunzwa kuti tinzwe kuti achatiitira zvakanaka ndiani. Handiti asi kana tiri mumagrupu Mr. Caesar, vanhu semi vakutaura nyaya yeviolence, vada kuti vanhu varohwe, vada kuti vanhu vamamisane ka. Ndimi vanhu vamukuti nyika haibudirire pamberi kana tine vanhu vakaita semi vaita zveviolence, manzwisisa. Ndosaka pane mutemo, ndosaka pane mapurisa, ndosaka pane law yekuti kana vanhu vakuita inciting violence ka, vanofanira kuenda pamberi pemajaji tonzwa kuti vakuita sei, because hatisi kuda zvakaitika kuRwanda, hatisi kuda kuita zvakaitika kuSenegal, hatisi kuda zvakaitika kuNigeria. Toda kuti Zimbabwe iitewo nyika yakanaka, and haiite nyika yakanaka kana tine vanhu vakaita semi vada kuita zvinhu zveviolence. Toda tiri kutaura Mati hapana zvandinoita, handina kana basa. Ndosaka ndototsvagawo munhu andinovhotera anogona kunditsvagirawo basa muZimbabwe. Handina kana basa, ndozvonetsa. But kana ndivhota zvandinoda, handisi kuda kuti ndichamamiswa nana Mr. Caesar vachituma vanhu kuti vatimamise paroad. Ndo handiri kutya zvacho zvozvo Mr. Caesar. Aiwa but Mr. Caesar tine machansi enyu aripo painternet achitaura kuti ndo zvamuri kuita ka. No ndikutaura kuti handina kufona kuti titukane, ndafona kuti tinzwisisane, tionesane mwangu kuti aiwa hatisi kuda sarudzo rekurovana, takudawo sarudzo rekuti vanhu vaite sei, vanhu vaite zvakanaka, tivhote zvakanaka. Aiwa kandotaura kuti zvakaipira imi mana Mr. Caesar, kana kadhi chacho hamuna kuribata. Maona mune musvikopa musangano zita rakaipa, ndo zvakaipira vanhu vandotaura kuti nyaya yekumamisa vanhu akamboti mumamiswe ndiani. Hatisi kuti vanhu vamamisane, tinoda kuti vanhu vavhote, wanzwisisa.
It's a ZANU-PF think tank group yamakanyora kuti vanhu ngavamamiswe. Mumwe wenyu akatotaura. Okay, fair. Okay, okay. Ipapo machitaura fair point kuti pamwe hamuzi munhu weZANU-PF handisika ndanzwisisa. See. Aiwa, akusi kukunyangedza imwe. Even kana muri waChamisa, even kana muri waKupe, even kana muri waManyika, hatisi kuda kuti vanhu vamamisane, please. Violence hatisi kuda muZimbabwe ndapo. Chamisa anotumira iko mari airtime wangu inonzi One Fusion sha ndine ma minutes blockers nogona kufona chitaura neyo hapana chakaipa. Handina sponsor waiko naisha mwari kushandisa phone ne One Fusion ere sha ndinofonera aniko handina basa handina business saka ma airtime yangu yakangozara ndingofonera ndo ndakona namba dzako pa internet ka saka ndikakufonera ndingokufonera kuti uri sei. Aiwa manje zvinoitika ndazvodai so manje Mr. Caesar kandinazokuratidzai manje mutemo weZimbabwe handiti munhu kana uchiita incitement of violence handiti ka uri munhu ari kuencourage vanhu kuti varovane paroad handiti ka ichocho kubreaka mutemo weZimbabwe. According to the Zimbabwean constitution, you cannot incite violence even in a post telecommunication script like a WhatsApp. Unenge uchibreaka inonzi PTC law. Munhu akangwendisa ma screenshots aya vamwe tiri mugroup ma message enya chirimo handiti ka tokuratidza mapurisa kuti munhu ari kuti vanhu ngavarowane pa election. Vanhu semi munobva masungwa because hatisi kuda violence nejambanja pasarudzo re2018. Mapurisa andakabva parodi muna November 17 haana basa ndinotaura kuti handizi mupurisa ndone basa wazize. Uri citizen yeZimbabwe Mr. Caesar kana takufonerana techinzwisana tichionesana handina kuviga namba yangu haiona payarira unogona kundifonera kana uda kusangana neni hapana chakaipa tinosangana handina kuuya nemhirishonga handina kuuya neviolence ndataurawo semumwe wangu ndatotaurawo ndine tsika neunhu handina kutsukirira handina kutsvinyira handina kumbotaura pama ndataura zvakanaka fani ndichingoti aiwa vakomana kana tiri magroup aya ngatisataure nyaya dzekurowana nevanhu handiti. Aiwa ndokuvhundutsira neiko naimwe wangu handizi mupurisa handizi musoja handizi anything ndataura kuti ndiri citizen Mr. Caesar. Yeah. Aiwa ndo ndikutaura Mr. Caesar kuti pamwe mune muchifunga kuti muna kurovesa vanhu kana kurova vanhu ka but hazvitenderwe. Aiwa ndotaura kuti hazvitenderwe kana muchida kufunga ndiri kunyepa ka ende handei pacentral ndikuratidzei kuti kana palaw and order paya vakanzwa kuti ndimi vanhu vari kuita incitement of violence ka munogona kusungirwa nyaya idzodzo because hazvitenderwe pamutemo mwangu. Hazvitenderwe. Halo, hazvitenderwe pamutemo mwangu Mr. Caesar. Ndati even tikaenda kumapurisa izvo so tikaenda pacentral palaw and order paya tikanogara pasi nemapurisa kuti right munhu uyu Mr. Caesar nezuro aitaura nyaya yekuti vanhu vanofanira kurohwa nyaya vanhu veMDC vanofanira kurohwa handiti vakazviona izvozvo ka zvinonzi incitement to cause violence hazvitendirwi mubumbiro remuZimbabwe right now. Bumbiro reZimbabwe haribvumidze incitement of violence and futi pane inonzi PTC Act muZimbabwe yekuti even ndikakutumidzirai text message kuti ndakukuuraya hazvitendirwi. Toda ndiri kutaura kaMr. Caesar kuti pamwe munotaura nebhanduru renyu zvamunodaka but kana makuincita vanhu kuti varovane vaurayane paroad ka ndo zvinhu zvinokonzeresa muZimbabwe izvozvo because handisi kutaura ka zvisina kuitika muZimbabwe vanhu vakatombofa vanhu vakatomborovana vanhu vakatombourayana handiti vatori kukoti izvozvo so vari kudhiniwa navo and futi ka zvitori west zvokudai soka
kana even uri MDC kana uri weko apa kana uri kupu kana uchita zveviolence ndimi vanhu vatisiri kuda musarudzo re2018 because kuri kuya ma-international observer kuri kuya vanhu vakawanda and tinoda kungoti this time paitawo free credible election muzimbabwe vanhu voona kuti zimbabwe is open for business. Zimbabwe is open for business. And you go ukataka toda ma-credible elections apa MDC china iri kuita violence futi nonyangadza muzasi Zvinonyangadza ichokwadi zvinonyangadza and ivo ndikaona vanhu veMDC vachidaro ndiro ndinofona futi chakumara neincitement of violence chemavangard hazvina kunaka anditi techionesana kuti tiite a country of dialogue kwete a country yejambanja a country yekutaurirana kwete country yekutukana manje vakatoshatira kutozaunzeka violence china live kwete pawhatsapp manje aiwa iwo mwangu ipapo iwo nendika tawirirana fair violence yakaitika una makupe haizi bo zvakaitika kurufu rwasare hazvizi bo zvinhu zvakadaro hazvifane kutendera muzimbabwe handiti unoona manje ende votoratidza kuti vachiri nefuture itori futi threat of future violence because vati uratidza kuti vanoramba vachikoda kungozviita futi vakabva kupisa futi bhazi kugrowayo aiwa no ndikuti kuti kati akufonera techionesana manje hati hakusi kurwisana aiwa nechikuti ablazi wangu rega ndifonere munhu ikayo nekuti tiri mazimba wanzisa tiri mazimba tori mazimba ndochada kutengerewo doro one day tongomwa doro tese mawhiski totoseka kuti madhira yakaita se haazi bo wanzisa unoona zvavo zvakanaka nezvekuti taipasa kuti tikaorganiza tosangana toonesana because zvepafoni zvamunenge zvifarira iri bomu wangu nhamba dzangu wanadzo ndikandire WhatsApp ongoti ndeibika da usangana ndirimo mutown muno Harare ndiripo sterek ndobatika handina basa hapana ane basa ndosaka ndiri free uri pasendra here ndisi pasentral ndiri paningiri ndiri right now ndiri Harare Mount Pleasant constituency but ndogona kubatika sterek mucentral emo kana ndiri kuMount Pleasant zvokuti ukangosvika muairport medu ndifonere ndiri padhuze sterek handinouya no problem handina kana bodyguard